Right, ndofunga tese tinoziva kuti Mai Tt vamukati nekuda kwemhosva yavakapara. Kune vasingazive mhosva yacho, tine mavhidhios atakakanda akawanda wanda aitaurwa nezvenyaya dzaMai Tt. So right now rega ndichingamidze vachangosvika vachangotibata paBombshell Television. Musho malatest musho zvinopisa zvega zvega nyaya tinenge tichingodziunza. So kana uchangotanga kutibata tinokuchingamidza nemaoko maviri tichikumbirisisa kuti usubscribe nekutena on the notification bell icon kuti patinouploada anything ndionotanga kuudzwa. So right now pane nyaya yakamira yakadai so Mai Tt vakapinda mukati, but Mai Tt zvamanje manje vari kutori nemavhidhios ari kutenderera zvavo vachitoriwa dhanzi vari ikoko kuratidza kuti she is stress free. Nofunga kune vamwe vakatozovati zvinowanika is part of life, unozongobuda. So vakapiwa mutongo zvavo wemamanzi asati anaunzirwa mamanzi acho kuti vakapiwa mutongo wemangani, but vakapiwa mamanzi akati so ndo nyaya ndanga ndinayo muzuva ranhasi nichiti tell us what do you think in the comment section below kuti Mai Tt havana stress here kana kuti vane time yekuti vari alone ndipo paunozotanga kunyatsogaya kuti pakaipa zvandakaita ndakabhaisa so but because tese tinoziva kuti kana munhu ambopinda mukati anenge ane kakubatikana especially ma first days, but Mai Tt havana kakunyanya kubatikana nazvo. So ndokumbira kuti utaure zvanofunga in the comment section below kuti is it real or zvinhu zvakangostagwa, because zviriko futi pakuti kana munhu ada kuburitsa na album anotaurawo zvinyanya then overtrenda andombowana mafollowers nene overkanda song yake kana chi. So tell us what do you think in the comment section below.